Manheru akanaka muri yeZimbabwe. Iyo yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulion TV, patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichitora nzvimbo nekuitika munyika yekwedu yeZimbabwe. Iko zvino patiri kuuya tiri kutaura nyaya dzaswera dzichiitika munharaunda kana kuti nemunyika zvekare yekwedu. Tiri kuona vanhu avo vanofamba nechikwata cheGeza Revolution, macomrades akasiyana-siyana vari kupomedzera vaEmmerson Dambudzo Mnangagwa avo vanova president veZimbabwe nyaya yekuti ndivo vari kupedza kuuraya vanhu munyika. Iko zvino mukatarisa avo vanonzi vakomana ana Saruwaka vari kuti a lot of opposition leaders and generals have succumbed to ED cancer. This is a tool used by ED to silence his critics and must be held accountable for these assassinations. Failure to confront him will be catastrophic to all his critics. Forewarned is forewarned. Ndo mashoko avari kubuda vari kutaura, ende vari kutaura kuti zvoni vachapfuurira mberi vachibata basa iro rakange riri kuitwa na comrade Bombshell Runesugeza. Asi ipapo tiri kuonawo zvekare parufu rwaComrade Bombshell Geza taona vanhu vakawanda varatidza kubatikana nezvinhu zvanga zviri kuitika, apo pazombonetsawo nyaya yevanhu vari muZANU-PF vari kukweshana nekupikisana kuti poitwa sei, toita zvekudii kuti vaGeza vanokwanisa here kuti vange vachivigwa muHeroes Acre semunhu akarwa hondo yerusununguko, kana kuti zvinhu zvacho zvinongoperera ipapo pazvakangoitikira kuti semunhu akanga atofa ave kuexile ari pakutiza mapurisa nekunge mushure mekunge aita zvinhu zvainge zvichipesana nemutemo wavo wemuZimbabwe, izvo zvinosanganisira kudeedzera mademonstrations avaiti haabvumidzwa asi pamutemo. Zvichakadaro pamwe chete nekupomedzerwa dzimwe mhosva dzavaipomedzerwa vachinzi zvoni tiri kuvatsvaga kuti timbokwanisa kuinvestigata kuti zvakafamba sei zvaitaurwa navaziyambi vachinzi vainzi vane munhu akaurayiwa naivo kufamba kwavo. Zvinova zvinhu zvakazotanga kubuda mazuva avakatanga kutaura kuti zvoni hakuna 2030 ichasvika ichaitika. Asi tiri ipapo taona vanhu vakasiyana-siyana vanosanganisira avo spokesperson waPresident Emmerson Mnangagwa vaGeorge Charamba vachibatawo maoko vachiti above else we are still human. We don't celebrate the demise of a fellow countryman and human being. We acknowledge the sad passing of Comrade Blessed Geza and we mourn with the Geza family during their time of grief. May his soul rest in peace. Ndo mashoko avabudawo vachitaura spokesperson waPresident Emmerson Mnangagwa. Ende zvichakadaro taona vanhu vakasiyana-siyana vakaita sana Temba Muliswa vachitaura kuti zvoni vaGeza munhu aikwanisa kumira nemashoko ake, ende vaGeza vakange vasiri mbwende, saka nekuda kweizvozvo vanodhiseva kuitwa national hero vonyatsovigwa paHeroes Acre sezvinenge zvichingoitwawo vamwe vese vanenge vakashingirira kumira nenyika yekwavo. Asi pane chimwe chiitiko chavhundutsa ende chasumudza mutauro zvakanyanya inova iyo tsamba kana kuti message yanyorwa naAdvocate Nelson Chamisa vachinyora vachitaurawo parufu irworwo kana kuti pakufa kwaitika kuna Comrade Runesugeza vachitaura kuti Comrade Geza, you broke rank, you saw the light and lit the way. A flame kindled that will never fade. Only grow. The flame you kindled will forever glow and grow into a bonfire. You did your bit and sparkled a flame no darkness can quench. The light lives on.
there shall be no extension of anything. Your declaration stands. My condolences to the nation, Geza family and friends. Rest in power, comrade Blessed Bombshell Geza. Ndo mashoko abva kuna Advocate Nelson Chamisa. Asi zvichakadaro muri yeZimbabwe tazosangana zvekare nemumwe ari kupopota ari kutaura kuti zvaitwa navachamisa izvozvo hazvina kunaka nekuti vakange vasingakwanise kusapota kana kubuda vachitaura mashoko iwayo panguva yaidedzerwa kuti ngatiitei action navarume Geza. Saka vari kutaura kuti zvoni zvaitwa navachamisa izvi zvakangofanana nekuita mucheka dzafa. Abuda murandakadzi uyo ari kumhiri kwemakungwa anonzi Kerina Mujati ari kutaura kuti zvoni this post is opportunistic and dishonest. This is absolutely disgusting. It is easy to post when a man is already gone. This is attention seeking on full throttle. The least you could have done, Nelson Chamisa, was to stay silent. You are the last person with any moral standing to speak on comrade Blessed Bombshell Geza. When Geza was alive calling out for support, you were nowhere to be found. Not once did you lend your voice. Not once did you stand beside him. Worse still, your followers openly said, if Chamisa is not speaking, we will not go to the streets, and you allowed that paralysis. When Geza needed voices, you chose selfish distance. You pushed alternative narratives that undermined and destabilized his progressive confrontational fight against ED's oppression. While he was confronting power ahead on you calculated optics, the real ones showed up. We brought our voices, our bodies, our energy, because that is what resistance demanded at the time. You choose safety, you choose relevant management. Do you remember how you distracted and weakened his struggle? Or was Geza a threat to your limelight? Now in death you want to brand him a hero. Wafa wanaka labishi. Now that comrade Geza is dead, Chamisa rushes to rebrand him as a hero. That is not perfect. It is political appropriation. If Geza had lived, this post would not exist. Zimbabweans are not stupid. They are seeing through this hollow posturing. Keep your condolences. They are indistinguishable from the state hypocrisy. They ring as false as those of Emmerson Mnangagwa himself. Ukwane iwe Chamisa, vane nharo vana veZimbabwe vanoona uchavanzira rugare. Just shut up and stop abusing comrade Geza's legacy. Chamisa, une mweya wekumarinda saEmmerson, kungwarira ndufu nezvitunha. Respect us and shut up Chamisa. Ndo mashoko ari kutaurwa navaKerina Mujati vachicomplaina nekuda kwemessage yanga yaiswa naAdvocate Nelson Chamisa. Vari kutaura kuti aiwa vaChamisa, nyararai zvenyu panyaya iyoyi. Dai makanga makazvitaura zvese izvozvi zvingadai zvakabatsira kuti legacy kana kuti zvinhu zvaitwa navaGeza zvaikwanisa kubudirira, nekuti imimi asi makaona kunge zvaizokutorerai limelight, makachuza kunyarara. Ende aenderera mberi achiti zvamunotoita imimi zvakangofanana nezvinoitwa navaEmmerson Mnangagwa zvekungwarira zvitunha bedzi. Ndo mamwe emashoko ari kutaurwa magara moyo ari kuudzanwa panyaya idzodzo zvinhu zviri kuitika, nyaya dzekufa kwacomrade Bombshell Geza. Asi muri yeZimbabwe tisati tapedza kuonesana zvinhu zviripo, zvakakosha tigare tazivisana kuti weekend ichipera, panonotanga vhiki iro riri musi weMonday ndipo pachatanga kuziviswa kuti vaGeza vacharadzikwa kupi
chii chichange chichiitika, chichange chichitora nzvimbo ikoko ndekupi, ende ndanani vanenge vachizodiwa kunge vari panzvimbo, ende kumwe kutaurirana kana kuti dzimwe nhaurirano dzagara dziri kutotora nzvimbo iko zvino kuti poni kwati poitwa sei, vanodeserva here kuitwa national hero according to those guys nemacriterias avo avanoshandisa kana kuti vacharambirwa. Hatizive kuti kumberi kwacho kunei, asi sofa patamboona madiscussions anga achiitika vanhu vazhinji vemuZANU PF vanga vachiramba. Yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV, patinokupai maupdates now nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika. Kana uchanga kusvika panapa iri first time karike kutanga, zvakakosha kutanga nekulike wosubscribe wobva woti join wotena on that notification bell kuitira kuti pachauya nhau dzese dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika munyika yekwedu auzojambi kuchange ungwe kutanga kunzwa zvese zvichange zvichiitika munyika yeZimbabwe. Kulian TV, Team VAT, asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Kulian, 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 yeah. Information need brilliant, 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 yeah. Everybody say Kulian.